John chapter 15, on the 13th verse, it says, there is no greater love than to lay down one's life for one's friends. Brethren, this is what our Lord Jesus Christ did for us. He died for us. He died on our place. And today we are free. Our sins were forgiven on the cross. Takaregererwa zvivi zvedu hama dzangu. Jesu wakafa nekuda kwedu. Wakafira zvivi zvedu. Nasi uno takasunungurwa. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Praise the Lord. Takaregererwa zvivi zvangu paKalvari, naJesu ndaponeswa. Takaregererwa matato angu paKalvari, naJesu ndasunungurwa. Ndirwo rudo wakadai kufa sewayana, nembosha yangu isiri yake, saka ndotenda. Urwo rudo kukuru kufa nyerere sewayana, nembosha yangu ndinotenda. Isaiah chapter 53 from verse 3. He was despised and rejected, a man of sorrows, acquainted with deepest grief. We turned our backs on him and looked the other way. He was despised and we did not care. Yet it was our weakness he carried. It was our sorrows that weighed him down. And we thought his troubles were a punishment from God, a punishment for his own sins. But he was pierced for our rebellion, crushed for our sins. He was beaten so we could be whole. He was whipped so we could be healed. Bless the Lord. Kurohwa kwake vadikani kwakatiunzira rugare. Hallelujah. Namavanga ake takaporeswa. Mwari ngaakudzwe. Matenda ose paKalvari, naJesu ndaponeswa. Ndakarapa ini zvirwere zvose paKalvari, naJesu ndaponeswa. God did not leave us destitute. All we need as human beings is found in God. Hallelujah. The book of Ephesians chapter 1 verse 3 says, all praise to God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly realms, because we are united with Christ.
hama takaropafadzwa nezvipo zvose zvomweya nekuda kwokuti takauya kuna Kristu, nekuda kwokuti Kristu vakatisarudza. Haleluya. Takaropafadzwa nezvipo zvose zvomweya naJesu, naJesu ndabvumiswa. Takaropafadzwa nezvipo zvose zvomweya naJesu, naJesu ndabvumiswa. Ndirwo rudo rwakadai kufa sewayana nembozha yangu isiri yake, saka ndotenda. Urwo rudo ukuru kufa